Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai: hanzi makadii zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo mukoma, ndiri murume uye zvekare ndine makore 33 years ekuberekwa. Ndine zvandiri kusangana nazvo muupenyu hwangu ende ndikuda kuti vedare renyu vange vachindibatsira. Zvakaitika kwandiri mukoma ndezvekudai: ndakauya muno muSouth Africa. Pandakauya muno mainge muri mugore ra2015 nemudhara uyu wandakazotanga kushandira takazosangana mainge mava mugore ra2016 mushure mekunge nemurungu uyo wandainge ndichishandidzana naye taenda kune rimwe prize tainge takatowanda because ainge atori nekambani yake. Kambani iyoyo yainge iine vashandi vainge vakawanda kwazvo, saka akabva achizobata contract pane rimwe prize apo painge pachiitwa zvemaruva. Painge paine mashed awo ainge achifanira kuti ange achizogadzirwapo paprize ipapo, saka takabva tachizoendako kuprize ikoko ndokubva tachizosangana nemudharawo iyeye uyo akazondishandisa. Ndainge ndisingazivi kuti ainge akaenda kuMozambique kunoromba, saka akandishandisa mukoma ndisina chandainge ndichiziva kuti apa ndava kutoshandisiwa kubatsira munhu ari muprocess yekuti ange achizoromba. Ainge akatoenda kuMozambique nechekare, saka nemudhara iyeye takazotanga kuwirirana zvekutodaro. Fast forward mukoma, takazotanga kubata macontract akati one day ndainge ndava kushandidzana naye. Tainge tofamba tiri vatatu, takati iye nemunin'ina wake neni. Saka mukufamba kwose kwatainge tichiita ainge achindiudza masecrets ake ose, achiti mufana wake ainge achinyanyisa kubaiza sterek, saka aindiudza inini because mufana wake aiti kana kuri kunzi akaita zvemagirlfriend akamuudza kuti ndine girlfriend randabata, aibva achizonoudza amai guru vake kuti Blazi vatori neumwe mukadzi wavari kudanana naye, saka ainge ava kufarira inini kudarika mupfana wake ende taiita madhiri tiri tose. Saka takazoti tava pane rimwe prize zvekare apo painge pachifanira kuti pange pachizoiswa mashed. Ndisu tainge tichifanira kuti tinge tichizoisa mashed paprize ipapo. Painge paine umwe mukadzi ainge akanaka kwazvo. Mukadzi iyeye ainge ari married. Akabva achizondiudza kuti ainge achida kuti ndinge ndichizotaura naye mukadzi iyeye kuitira kuti ange achizobvuma kudanana nemurungu wangu anova ari mudhara wandainge ndichishandira. Mukoma ndakataura naye ndikamuonesa kuti kunyange zvake ainge ari married but mudhara wandainge ndichishandira ainge aine mari dzake, saka kana kwanga kuri kunzi ainge achazobvuma kudanana nemudhara wandainge ndichishandira aikwanisa kuzofa nemari. Saka mukadzi iyeye akazongokabira. Unongozivawo vanhu vanoshanda mumaprazi vanenge vasinawo mari, saka ndakabva ndaudza mudhara wandainge ndichishandira kuti aitofanira kutoti ange achitoshandisa mari kana kuri kunzi ainge achida kuhwina chimoko, ndokubva achizotanga kumushandisira mari pasina kana nguva vainge vava kufambidzana. Handina kunge ndakaziva kuti mudhara ainge akatoudzwa nen'anga yake kuMozambique kuti aifanira kuti ange achitsvaka mukadzi waainge achazodanana naye. Mushure mekunge adanana nemukadzi iyeye then aibva achizopa mukadzi iyeye pamuviri. Kana ava nenhumbu, nhumbu iyoyo kana yava kuma 3, 4, 5 months yobva yachizobva. Painonobva inobva yachizonouraya namai vayo vanenge vakaitakura. Zvose izvi handina kunge ndakazviziva mukoma. Dai kwanga kuri kunzi ndainge ndakazviziva, hapana pandaimbobvuma kuti ndinge ndichichekeresa munhu asina mhosva. Asi sezvisinei ndainge ndichipiwa mari kutodarika mari yaainge achipa mupfana wake. Ndakatosvika pakutotenga motikari panguva yacho iyoyo, saka ndaiva ndiine hope dzandairota. Nguva zhinji ndairota ndiri kumakuva, ndaiwanzokurota ndiri kumakuva ndiinaye mudhara iyeye. Saka ndaigara ndichingozvibvunza kuti asi sei ndichingogara ndichirota ndiri kumakuva ndiine murungu wangu. Saka
ndakazoti ndaenda kumba. Pandakaenda kumba ndo pandakabva ndachizonobatsirwa nomumwe muprofita uyu akandibatsira akati kwandiri, asi nhai baba, sei imimi muri kufamba muchidhila nemasatanist? Saka paakati nhai baba, sei muri kufamba uye zvekare muchidhila nemasatanist, handina kukwanisa kuzvinzwisisa kuti ainge achizama kuti kudii. Mukomanashi apa ainge achida kutozama kutondionesa kuti murungu wandainge ndichishandira ainge atori musatanist. Ndakazodzoka kunoku kuSouth Africa ipapo I think kuti mhiko dzake dzehurombwa zvino dzainge dzava kuchida ropa remukadzi uya. Saka mukadzi iyeye akazotanga kurwara. Apa aivimba neni sei? Because ndakazomuconvinsa kuti ange achizobvamo mupurazi, ndikatomutsvakira imba. Ndini ndakamutsvakira imba mulocation, kunyangwe property ndakatoenda naye mutauni tikatonotenga mubhedha nezvakangosiyana siyana. Ainge ava kutoti atopinda mumarriage asingazvizivi kuti aripo pakutoda kutoshandiswa muzvinhu zvehurombwa. Ainge achiti ainge apinda machena, izvo kwainge kusina. Saka mukomanashi I feel so guilty nekuda kwezvose izvo zvandakaita, and handizivi kuti ndingaita sei, ndingazvigadziritsawo sei, because I feel so bad. And mukadzi uyu ndinogara ndichimurota usiku. It is very hard for me kuti ndinge ndichirara mukoma, handikwanise kuti ndinge ndichirara nekuda kwekuti ndinongogara ndichimurota. Anouya kwandiri and anenge akabata mwana wake mumaoko achiti, mwana wangu, ndoda kuti ndige ndichikupa mwana wangu kuitira kuti unge uchimurera, because mwana wangu uyu ane noise isingaiti. Saka mwana uyu dzimwe nguva ndinokwanisa kungomuka ndobva ndatoona kutoti panenge paine kamwana kacheche kanenge kakatogadzikwa pamakumbo angu, kutoti ndinge ndichinzi ndinenge ndararawo hope mukoma, hunge ndatorara ndakatogara kana pacheya chaipo, ndiko kutoti ndige ndichinzi ndinenge ndatorarawo hope. Apart from that mukoma, hope hadzitouyi nekuti ndinenge ndichingomurota achiuya kwandiri achiti, tarirawo nezviri kuitwa nemwana wangu. Mwana wangu azoti handina kana zororo. Apa mundara uyu the last time pandakataura naye akandibloka, kushaya kuziva kuti ko akagondiblokerei, because pane zvose izvo zvatakaita I thought kuti tiri kuita zvinhu zvedu mukuwirirana. Vanhu vane mari dzavo vanokushandisa mukoma usina kana kumbotarisira kuti pano ndava kutoshandisiwa. I never thought kuti mundara iyeye angasvika pakundiita zvinhu zvakadaro, with the way that I trusted him. That guy mukoma, he was like a brother to me, but handina kunge ndakaziva kuti atoripo pakutondishandisa pazvinhu zvake zvehurombwa. Saka akabva achizongobuda munyika mundara uyu mushure mekunge mukadzi iyeye ashayika. Mukadzi iyeye akati afa mukoma, akandipa mari yekuti ndinge ndichipa imwe cousin brother yacho. Saka ainge akabvawo kuZimbabwe akaunzwa muno muJoni nemukwasha mundara wandainge ndichishandira. Saka akangoti mukadzi iyeye achitanga kurwara ndokubva achizobudawo munyika, akabva achizoenda outside of the country. Saka ndini ndakazosara ndava kutomuchengeta mukadzi wake nenhumbu yake ndisingatozivi kutoti ndainge ndichitoshandiswa. Saka mukadzi iyeye akazofa mukoma, ndokubva ndachizopa cousin brother yacho mari. Aiva munhu wekuti ainge achida mari zvisingaite. Akangogamuchira mari iyo yandainge ndapiwa nemudhara kuti ndinge ndichimupa. Ndiyo mari I think yavakazoshandisa pakuvigwa kwake mukadzi iyeye, because kana mari vainge vasitori nawo mari. Ndo zvakaitika izvi mukomanashi. When you post my story, please tell me, I'll be following through in the comment section. Handizivi kuti ndingaita zvekuita sei kuti chipoko, handizivi kuti tingati chipoko here, because ndinongomurota, handisati ndakambomuona like life. Ndinongoita wekungorota anouya aine kamwana kacheche ako kaanenge ainako. Saka handizivi kuti ungoriwo mweya usina kunaka here, tingati chipoko here, kana kuri kunzi unenge uchingorota munhu wacho kuhope but usingamuoni live. So I need help mukomanashi. Ndava munhu wekuti ndava kungogara ndakangokecha mahure, zvinova zviri zvinhu zvinonditambisira mari, chinokonzeresa kuti ndinge
ndichikecha mahure nguva dzose inyaya yekuti kana ndiri ndega mukoma ndinenge ndichitya kuti ndinokwanisa kungokaruka ndamurota, nekuti dzimwe nguva anotondidzipa. Saka kana ndiine hure randinenge ndiinaro, at least paya kana rikazonzwa ndochema pari pakati peusiku, rinokwanisa kundizungunutsa rondibvunza kuti ko utata kinyi kuno kwatiri kwakazara masutu. Saka ndivo vandinongokechawo masutu ivavo. When you post my story, please tell me, I'll be following through in the comment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi mukadzi uyu anondishungurudza nguva dzose, hanzi handikwanisi kana kurara nekuda kwekuti anenge achingondishungurudza. Vari kuda kuziva kuti chipoko here chavanoona kana kuti hachisi chipoko. Let us try to speak with our dear brother in the comment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 30 years ekuberekwa. Nyaya yandikuda kusheya nemi inyaya iyo yakaitika apo pandainge ndichiri ne21 years. Mushure mekunge ndabva kumusha ndikabva ndachizotanga kushanda muHarare, ndainge ndava kushanda samaid. Saka murume wandainge ndichishandira ainge aine mashops ake vainge vachiita zvekutengesa magadgets. Apa mukadzi wacho iye ainge aine maflea markets. Aindifarira zvisingaiti mukadzi iyeye, asi zvakazoitika mukoma ndezvekuti ndakazotanga kusangana nemurume wake pabonde. Zvakangotanga kungoitika nemistake. Nerimwe zuva vakati vashaudana vanetsana. Saka murume wacho aiwanzokuti kana akanetsana nemukadzi wacho aibva achizoenda mune imwe room obva arara. Asi usiku ihwohwo mukoma akazouya pakati pawo usiku akandinokera, ndikabva ndachizovhura door. Ndaifungidzira kuti maybe vainge vari amai vandainge ndichishandira. Kwainge kuchitonhora zvisingaiti usiku hwacho ihwohwo. Akabva achizoti ainge achida kumbeze. Ndakabva ndachizova pakumbeze. Vakabva vati vainge vachida kutaura neni pafoni. I think kuti ndipo pakatangira mistake yose ipapo, kuti ndakabva ndati it is okay, tinokwanisa kutaura pafoni. I don't think kuti I was supposed to do something like that. Vakangonditi I can't sleep, zvinoita here kuti tinge tichitaura tose pafoni. Saka ndakabva ndangoti it's okay, hapana problem. Ndobva tachizotanga kutaura pafoni. Vakangotanga kungondibvunza nyaya dzakasiyana siyana. Mukomana wako makapedzisira rini? Tumwe tunyaya mukoma. So I got so interested munyaya dzavo. All of a sudden ndainge ndava kutonzwa kutoda, because nguva yainge yareba kuda. Ndainge ndatova about 3 months ndisingachazivi chinonzi munhurume, because ndainge ndakabva mukuchitwa neboyfriend yangu zvainge zvakandiparadza mwoyo wangu. Saka vakabva vachizonditi the quickest way to heal a broken heart is if you find another broken heart. Paya tawirirana mukoma. Takati tawirirana, vakabva vachizoti vainge vachida kuuya kurumu kwangu. Vakabva vachizouya tikabva tachizorara tose. Handiziviwo kuti chii chakaitika mukomanashi, because kungorara kwandakaita navo apa ndainge ndichitoshandisa family planning, but ndakabva ndatobatira pamuviri. Pandakaona kuti ndainge ndabatira pamuviri, ndakabva ndachizotanga kutokumbira boyfriend yangu ruregerero, even though ainge ari iye ainge akanditadzira. Ndikabva ndachizototizira mukoma. Ndakamutizira ipapo pandakaona kuti ndainge ndabatira pamuviri, ndokubva ndachizotanga kugara naye. So that is what I did mukomanashi. Apa mwana uyu akura. Zvino handizivi kuti ndoita zvekuita sei mukoma. Ndingava approacha sei kuti ndige ndichivaudza kuti I fell pregnant ipo paya patakarara tose, even though I never told you kuti I had fallen pregnant, but I fell pregnant for you. Mwana wangu wekutanga wandakaita, mwana iyeye ndewako. Ndoita zveku approacha ari mukadzi wacho here kana kuti
I just have to face, ndongoita face to face nemunhu wangu. When you post my story, please tell me, I'll be following through in the comment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Naimiko zvazvakangooma hazvo vedu we ya pakaipa hanzi first born yangu hasi mwana wemurume wangu, hanzi ndakazosara hangu ndotizira, but ndainge nditori nenhumbu yangu. Hanzi ndakatya kuti ndinge ndichivaudza kuti I am pregnant for you, because ndainge ndisingazivi kuti reaction yavo vainge vachazoita sei. Saka hanzi ndakangotizira hangu murunyararo, apa murume wavo haatozvizivi kuti izvi ndo zvakaitika. Ngatitaurei navo mucomment section. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana chimakadii zvenyu, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo mukoma, izvi ndo zvakaitikawo kubva ndichiri mudiki. Ndainge ndichigara navatete vangu. Saka vatete vangu ava mukoma vainge vachiita basa rekutengesa muviri wavo, vainge vari hure remakoko. Vatete vakazotanga kundikurudzira kuti neniwo ndinge ndichiita zvekutengesa muviri wangu kubva ndichiri musikana wechidiki. Saka handina kumbogara ndakaita zvedating, like kudata vamwe vakomana vezera rangu. Ndakangotanga nekungodanana nemadhara. Mukoma, kana kuri kunzi murume wako anenge ari type iya inofarira kudanana nevakadzi vanoita zvekutengesa muviri kana kukecha in general, you need to pray to God kuti ange achisiyana nazvo, because hakuna munhu anoshandisa mushonga semunhu anoita zvekutengesa muviri wake, because anenge achitozviziva kutoti she has limited time with your husband. Mukoma, handizivi kuti ndine varume vangani vandakadyisa. Kutongodyisa murume uyo waunenge uchitoziva kutoti murume uyu I will never get married to him, but kutongomudyisa simply because unenge uchida kuti murume iyeye ange achingokupa mari. I know kuti to other people you can say kuti what I do it is evil, but that is the nature of our work. Mukoma, kutoti unge uchikwanisa kuita mari unge watodyisa maclients ako. Saka amai vangu pavakazoshaika ndakazotanga kugara permanently, ndainge ndava kugara permanently navatete vangu. Saka vatete vangu vainge vari munhu ainge achibata mishonga yakasiyana siyana. Vainge vaine mishonga iyo yavainditemerera pandinenge ndiri kumazuva angu. Iyoyo ndiyo mishonga yakaipa mukoma. Kana kuri kunzi ndikadyisa murume apo pandinenge ndiri kumazuva angu, murume iyeye ndini ndinozotoita wekutoramba kutoti handichadi nezvako, because ndakatemererwa mishonga ndiri kumazuva angu. Saka anenge achindipa mari yose. Zviya zvekuti munonzwa zvichinzi kune umwe murume anakirwa nechihure zvekuti afuratira mhuri yake. Mishonga iyoyo ndizvo zvaunoita. Kana ndikangoti uyu ndikuda kuti ange achimbofuratira mhuri yake, ange achimboita nezvangu zvechokwadi, anotoita nguva yekutoti mhuri yake anenge asingachadi kana kunzwa nezvayo, anenge ava kungoda nezvangu chete. And no matter what, kunze kwekutoti akazotowana maybe kuchechi kwekuti vanenge vachinamata mumweya nemuzvokwadi zvomwe kuda, ndivo vanhu vekuti vanokwanisa kuzotomubatsira vanhu ivavo. Apart from that, munofa muchitambura hamai mwana, isu murume tichingomudya. Ende achitoya kwandiri kana akatondiwana ndiine chikomba sevamwe baba mukomanashi apa vainge vari general manager pane imwe kambani hombe muZimbabwe. Baba ivavo mukoma vaiti kana vakauya kumba kwangu ndainge ndakavadyisa kana ndakudyisa ndinenge ndisisina basa newe that much, because ndinenge ndava kutoziva kutoti the bee is in the trap. Saka hapana chandinenge ndichada kwauri kunyanya. Saka ndinenge ndava kungoita zvandinenge ndichinzwa kuda newe pandinenge ndichinzwa kuda futi newe. Saka baba ava neugeneral manager hwavo neuchef hwavo hwekubasa ndainge ndisinei nazvo, vaiti kana kuri kunzi vakauya
kumba kwangu vakandiwana ndiine kastoma yangu vaizotondikumbira kuti ndinge ndichivawaridzira. Ndaizotovanzwira tsitsi shemu, ndaivanzwira tsitsi ndobva ndati alright chuya tiite kwacho. Saka ndaizotoitawo nguva dzekuti ndaikwanisa kuzotoburuka pambedha ndobva ndasiya chimwe chikomba chiri pambedha ndobva ndachiudza kuti ndinofanira kuti ndinge ndichimbosatisfya uyu murume nekuti anondichengeta. Vaitondikumbira chimhasa kuti chindipawo chimhasa ndinge ndichikwanisa kurara hangu pasi apa ndichivadzinga ndichivaudza kuti dzokera kumba kwako kwingawani you are married, tarisa uone kuti une ring, even though uine ring but urungoramba uchingonetsana neni, go back to your wife. Munhu aichema mukoma achinditi please usandidzinga nekuti ndinokuda. Saka ndaizongoita zvezvo kungoti it is okay, chioo chimhasa chacho wobva warara zvako pasi. Saka vaizoti paya kana kuri kunzi ndinenge ndapedza kurara nemurume wandinenge ndakarara naye pambedha, tapedza kusika bonde paya, ndopavaizotanga kuchema. Ndaizoitoita zviya zvekuvanzwira tsitsi kuti shame, murume uyu nemachengetero awo aanondiita handifaniri kuti ndige ndichimukawadha kusvika palevhel rakadai. Ndobva ndachizotaura neclient yangu ndobva ndamuudza kuti I need to satisfy also umwe murume uyo anenge akarara pasi. Kikiki, all is possible mukomanashi. Kana zviri zvemushonga, anything is possible. Unokwanisa kuita danga revarume vanenge vakakumirira kuti unge uchipedza neumwe unge uchizoenda paari kuita barika revarume. Zvinongoda mushonga chete. Saka chandiunza pano mukomanashi hakusi kunzi ndiri kuganza, maybe ndiri kuita sekunge ndiri kuganza, but chandiunza pano ndikuda kutoti ndige ndichitobatsira vamwe vakadzi kunzo uko. Ini ndinoona sekunge murume wako, kana ukaona murume wako atanga kuita system dzekukecha mahure, it is far much better kuti unge uchingorongedza tumabhegi twako, unge uchidzokera kumusha kwenyu, kana kuti ungozvichengetera vana vako, because kana murume angotanga kuita zvemahure, anything is possible. Unokwanisa kana kuurawa. Nditori neimwe friend yangu uyo akauraya umwe mukadzi simply because mukadzi iyeye ainge akaenda pane rimwe sowe akabva achizonobatsirwa. Saka murume wake even though ainge akamudyisa but aita dzimwe nguva dzekuti mushonga iyaya yaita ichiexpire. Saka takabva tachizoronga kuti taifanira kuti tinge tichizomuuraya murume iyeye, but zvikaramba ndokubva achizouraya ari mukadzi. So it is very dangerous kana ukaziva kuti murume wako ane system yekuti anopota achikecha mahure. Ziva kuti murume iyeye anenge atosaina death penalty yako. Anything can happen. Hakusi kunyepa mukoma. This you need to know and you need to tell your followers. Kana murume wako akangotanga kuita zvekukecha mahure, ziva kuti hondo inenge yapinda mumba mako, inokwanisa kana kuparadza mweya wako. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we, strange things indeed they do happen in this world. Asi munozvionawo sei zvavanga vachitaura vanzvadzi vedu. Hanzi kana kuri kunzi murume wako akatanga kuita zvekukecha mahure, hanzi you just have to walk away. Kana kuri kunzi ukataura naye ukaona kuti anenge asingadi kunzwisisa, hanzi nekuti kana murume akangotanga kuita zvekukecha mahure zvinenge zvakangofanana nekuti anenge asaina death penalty. Pakaipa. Let us try to speak with our dear sister in the comment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi kiki makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndiri kunoku kuAmerica. Lol mukoma, I'm married zvangu. Zvimwe zvinhu so zvandinoita zvinonyadzisa. Ndiyo secret yangu iyi. Ndinoda
ndinoda kuti munge muchizoiposta kunyange vanhu vakati ndiri kuvatambisira nguva, but a secret is a secret. Hatifaniri kuti tinge tichiita rusaro raganda rwekuti avo vanenge vakaromba ndivo vanoita sekunge varidzi veplatform ino, tose tinocontributa. Saka verengai secret yangu nekukasika nekuti ichiri kupisa. Zvakaitika mukoma Nashe ndezvekuti the day when the iPhone was launched, mukoma, ndakareceive a phone call from this other old mate of mine, like I last slept with this guy muna January. Saka the guy had been giving me a lot of trouble. Akavati he wanted to spend the night with me. Ndakabva ndati panapa ndoenda kwaari because ainge anditumidzira a picture of an iPhone. Akabva anditi I'll buy you this cash. I knew that eventually my husband was going to buy it for me, but mukoma ndakaenda ndikanorara nemurume iyeye nekuda kweIphone. Ndiri kunzwa ndichizvinyarira. It's not like my husband cannot afford. Ndinoshanda, murume wangu anoshanda. Taikwanisa kuenda tikanomatora maIphone awa, but ndakangonzwa ndichingoda kungozvitengera iPhone yangu ndiri ndega. Apa ndakatomirira kutoti September ange achipera, mari yangu ndiri kuida kubva kumurume wangu, because ndakamuudza kuti since you are delaying, inini ndava kunotenga foni yangu, saka mari yangu ndiri kuida, which means kuti apa murume achandipa mari yemahara on top of the wife allowance that he gives to me. Ndo secret yangu mukoma Nashe. Kune avo vachati ndatambisa nguva yavo, ini handina kutambisa nguva yenyu. Nditoriwo part of the confession family, so I have the right to tell my secret, and kuti secret yangu inge ichizoverengwa futi semaverengerwo anongoitwa mamwe masecrets ati tichitoona kutoti iri zinyaya rinobhohwa iri, but tinongoshingirira. So munofana kungoti munge muchingoshingirirawo pasecret yangu, like the way that I am also patient nemamwe maconfessions andinonzwa kuti awa anenge achitobhohwa. Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Let us try to speak with him. Ndiyo nyaya yavo iyo yavainayo. Hanzi ndo zvakaitika iPhone. Hanzi ndakaenda ndikanorara ne-ex-boyfriend nekuda kwe-iPhone. Saka hanzi ex-boyfriend akanditi huya tirare tose ndinokutengera phone. Apa vari kutarisira kuti vachazo udza murume wavo kuti vari kuda mari yavo yavakashandisa pavakatenga iPhone iyo yavakatengerwa neboyfriend yavo. Zviri fair here nhai vedare? Let us try to speak with our dear sister in the comment section. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.